Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhemberero. Vhiki nevhiki tine nyanzvi dzatinodaidza tinongorakidza nyika yese kuti aiwa kuZimbabwe tinavo vakazvikwanira vari kufamba mundima dzinodadisa, ndima dzinosimudzira nyika yedu yeZimbabwe. Asi hatigone kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande mufunge zvinoendeka. Tinotenda zvakare vakatipa musha uno watigere waMambo Space Creatives inzwai kutendwa kwamuri ikoko. Rambai muchitandadzana nesu munzwe kuti nyanzvi yedu ndiani, vari kufamba mundima ipi. Makadiko vatezvara. Kana mati taita vatezvara tototsvaka varama vacho kuti vari pashe mutumbo ndiani maisa vanonda vamadhuwe mbuye vangu zvokwadi vanobereka baba vangu ndio vana tembo vana manjenje shongo chavasikana ndizvozvo ndo zamuraka wamwa baba saka asi ndiri mukanya ini muri mukanya mukanya upi vanasvosve vambiri egumo rehwedzava ndo vana Chisamba vambira musadero yakazokona ikafika kuno kwaya pana bvi hapana mupimbiri aiwa ndizvozvo aiwa makadiniko mavoko enyu aiwa tinotenda manjenjenje kwabviwa kwakadini masango wamachena aiwa tinongoona zvanazvo chambotungana mujoni umu toona muna Kenya toona vamwe vari kusumuka kuna Burkina Faso tichiona inguva inonge tichanakirwa makore ano pane zvizhinji zvitoda kuitika ndizvozvo tinongoramba tichingozvisa kuna Nyadenga kuti tizvinzwe. Ndinoziva kuti mune mukurumbira wekubata ndima muri mutsika nemagariro edu, muri munhu mukuongorora nekutsvakiridza wandaona ane chidaka nerudzi rwake. Asi mubvunzo wangu wokutanga tisati tapinda munyaya yedu ndingade kuti imi muzvisume kunyika kuti ndimi vani, zita renyu, toziva kuti kune mamwe mazita emadunhurirwa anozikanwa nevanhu semazita aya atingati mastage names, kana kuti ndimani kunyika, zvisumei. Ndiri mwana waMaponga, Bonga riri chikiti chiya chinogara mudunhu chiya. Zvinosekuru vati kana vogwa voita chigwirangwe ukazanzi awanda Maponga. Saka Maponga izita rakadunhurirwa sekuru nenyaya yekuvana zvibhakera. Asi tiri vana vamunyuki, tiri vana vamuchena, vana Svosve, vana vaNokwara, vana Nduma, vana Derere, vana Zibou nana Pfumo Jena. Mabva mataura mudungwe wese ndosaka ndati muri nyanzvi chidadiso, mabva maziva kwese mukanya hama dzenyu nechi zvakakosha izvozvo kuti tizive. Mubvunzo wangu wekutanga ndakida kuti ndimboziva kuti munoziva kuti nyaya yekuti vanhu vatema vakambenge vakapambwa inyaya inozikanwa, dzimwe nguva serungano, dzimwe nguva sezvinhu zvinongotaurika, asi mukufunga kwedu nemukutedza taifungawo kuti mageneration kana kuti mazera evana vedu kwatasvika kunoku vanenge vonyatsoziva kukosha kwemunhu mutema, kukosha kwekudada nezvauri. Ndikabwereka izwi rechirungu ndingade kubvunza kuti seiko white supremacy yakutoenda mberi kupfuura mazera edu akare? Vara rakashandiswa nasekuru chinyakare ranga risira vatengesi kana kuti vapambe pfumi. Irakazouya zuro iri tikadzokera kuna Chaminuka naNehanda vachitanga kutaura nyaya yavanhu ava vakavapa zita ratakutokangamwa vakati varombi, ndopakazobva varanoti murombi. Isai kuti chikarangazve varombi sio munhu unonzi wakaromba. Munhu unoita sei? Munhu unotora pfungwa dzoumwe munhu kana kuti mweya womunhu wotsipika oisa muhari, rosara rangova dehenya romunhu, pfungwa dzisipo. Chinenge chatova chidhoma ichi kachiita chechikwambo chaunozoshandisa kuti chikushandire, chichishanda iwe uvete usiku, chiuya uonaona mumba maya. Kana riri divisi chinenge chindosakura, kana rizizva mazuva ano chindoba mari kuna vamwe chichikuvigira. Saka mukawisa vara rokuti munhu mutema wakarombewa
navarombi. Hatina kubigwa nyika yoga, hatina kubigwa tsika dzoga, takazobigwa nepfungwa dzacho. Ndokusara vanhu angwa madenyi nyakuti ndisaona kuchikoro kutoenda kuti vandowedzera kurombwa futi, nekuti vachibva kuchikoro ukoko tsika havachina, mitemo havachina, chikafu havachazivi chikunodyiwa chii, kupfeka havachagoni kupfeka, mabhuruku akungowira mumakumbo. Uona kuti iri kutoenderera mberi iko zvino chioshupa nekuti tisi totobhadharira. Kana tavakonekwa na kuchikoro vanobahwa kuchechi, kana vakonekwa kuchechi vanobahwa patv, tikavashava patv vanobahwa mumafoni, tikavashava mumafoni tovabata kumastreets. Uchaona kuti hondo iyi mbuya. Tinoita sei nekuti tiri kuona kuti iro shoko ramataura kuti aiwa vanga vasinganzi varumbi vainzi varombi, ndokuromba nepfungwa nechii, nekuti muri kuona kuti iye zvino mazera edu mazhinji, vangave varume vangave vakadzi, vavariro yavo ndeyekuita chimiro chinenge chemurungu. Azviona macho zvino mukaona munhu wakubira nyika uri nani, wakubira pfungwa akakupa chikukuvata-vata, zvotaita kare zvekana muhuku yanzi vaenzi vakusvika asi hachimbomirai kuiuraya, totora musoro wehuku toupeta toisa mubapiro, totanga taiti hii toizengeredza kuti ite dzungu, toipeta musoro toisa mahwa tisina kuisunga, inongovatapo maawa maviri wani ichingova seri kwomukova isina kwaichaenda nekuti yadzungaidzwa haichaziva, haisati yakuona kuti ikasumuka inotatarika, yoputigwa musoro kwamahwa. Asi munofunga kuti zvichapera here? Zvichinoitika misha yose kuti ivakike inovakwa namashoko. Ndibaba vanosumuka, kana vari mai vanosumuka vasvika kuti kuno musikana apa tadai ndiri nyaya yangu yakadai uya woteerera vo zvaanenge achiwa, omboenda kumba ondodzeya, apedza kudzeya shoko rakundariwa musha wodini. Saka vanhu vazhinji vatota vachifamba navo mazuva ano kana vachituka isu, vachituka vanhu vakaita semineni, vanoti munokana muchingotaura zvamunoita hatizviboni. Kwatiri kumapanaafricanism, nyaya dzokuunganidza vanhu vatema vose vomuafrica kuti batana pamwe chete, ndo dambudziko ratotova naro, kunzi itai zvamunoita, zvinoda kuihwa izvi, zvinode mari, zvinoda kuihwa izvi, zvinode simba, zvinoda kuihwa izvi, zvinoda dzimba. Hezvi titora muno tinotoshanda seizvozvi, asi chokutanga chinomanyira mberi kwezvinhu zvose zvatinotaura nazvo ishoko. Ndosaka vhesi chiri pakutanga shoko. Kana shoko rasvika, kushanduka kweupenyu hwomunhu, kushanduka kwetsika, kurangarira kwaakabva, kutanga kubuchira mai vanga asingazivi kuti ndimai vangu. Kuziva mai uudzwa, kana usina kuudzwa ndinokusundidzirai, asi ukazoudza kuti ndimai vako apa, muchaona kuti mumwoyo mako uchatanga kuzvigadziridza kuti ubatanidzane nedzidziso yaunenge wapuwa. Saka chotanga idzidziso. Regai ndimbodzokera pavadivatari nevateereri. Muri kunzwa mashoko makukutu ari kutaurwa pano nababa Maponga kuti chinotanga idzidziso, chinotanga ishoko. Vabva vabata kuchitendero chechikristu kuti kutanga mashoko, handiti? Saka kana isusu tikapa shoko kumhuri dzedu, tikapa shoko kunharaunda nenyika yedu, dzidziso inosvika. Tikangonyarara tikaramwa, zvese zvinongogara zvakadaro. Chepiri inguva. Kana tapa shoko tinofanira kuzogadzira nguva yokuti vanhu vachitanga kuungana vachiita zvavachitaura pamusoro pazvo. Iko zvino mukaona nguva yedu hatina, tinondoreve chii? Tikatora karenda redu, kana riri mwedzi yedu yegore, ndira kukadzi, kurume, kubvumbi, kungurungu, kusvika kuna gumi guru kumucheto ukoko, wotarira kuti mazuva edu mangani atinorangarira kuti tiri vanani. Muchaona kuti Christmas ndio inotora mukombe, Boxing Day inotora mukombe, Easter mazuva matatu Ash Sunday inotora mikombe, maValentine anotora mukombe, zuro yanga iri Father's Day, Fumei Mother's Day, varungu vakaisa avo vana Halloween mukati, zvipoko namagoritoto echirungu zvichingoihwamo. Muchaona kuti tinongomuka kubva gore richitanga, pfungwa dzatogwa, zvamapuwa pamusoro zvava zvokunzi chirangarirai izvi, mukangamwa izvi. Wozoti nerimwe musi muna August kunzi Africa Day, zuva rimwe chete ranongokupedza vanhu vachingodhakwa vachimanya apo napapo, politics yotora zveindependence nezvima heroes what. Asi ukatarira nguva chaichai kuti zvatinoti zvakakosha, kana chiti misha yakakosha, nguva yedu yatinopambadza pakuita zvinhu zvose izvi, tinopedza nguva yakadii kuvaka misha yacho? Taura yenyu. Kana chiri chivanhu chakakosha,
totora nguva yacho kuti saka ungati chivanhu chakakosha. Unotora mabhaketi mangani emvura kudiridza muti wacho wechivanhu kuti ukure ugoita muchero. Uchaona kuti nguva yacho hatina zvachose, asi tinoti vanhu vachashanduka, vachatendeuka, vacharangarira chikaranga, asi hachipo. Mapfekero edu, paramendi dzedu, mahospitari edu, zvikoro zvedu, machechi edu, development yacho nditi development, zviimba zvemabhokisi izvi, dzimba dziri dzechinyakare. Handina kuti vakaedza mavhu, ndiri kuti torai dzidziso yacho kuti imba inovakwa yakadai, kufambirana nenguva, moinda kumatekinoloji yacho, mosvika motora chinyakare, muchihwerengedzana nhasi, mobuda nezvinhu zvinoyevedza, zvinotofadza, asi tsvo zvokwenyu hamudi. Nangana kana namataskeni nechi mashoko makukutu ari kutaurwa kuti ngatidzokerei kuchinyakare kwedu, kwete kuti tirarame upenyu hwatisingakwanise. Panapa takabwereka izwi rechirungu inonzi tekinoloji. Hanziko zvinodini kuvaka imba yedu sedzekumusha dziya, asi tichishandisa umhizha wanhasi kuti vana vedu nevanoteera mumashure medu varange vachirangarira kuti zvanga zvakamira kudai, zvanga zvakamira kudai. Mataura zvekalenda, mukati kalenda, pamakalenda hatina mazuva, pane ichi takungotaura izvozvo. Isu sevanhu totsvagawo zvedu zvatinoda kuti tiise mumakore edu, asi tiri kuona kuti zvitendero zviri kutora mazuva. Munofungei nechitendero? Ndakambokunzwai muchitaura kuti aiwa vanhu vedu vakagara vachinamata kubvira kare. Zvitendero ndo zvinenge zvakukanganisika, nekuti kana tikatarisa ongororo yatinoita tinoona kuti kana vanhu vari vechitendero chimwe chete, ngatimboti vese ndevechitendero chechikristu, asi vanoita zvakasiyana siyana, zvimwe zvinotopikisana. Ava ndevechitenderowo chakati, asi vanoita zvakasiyana siyana. Zvinofamba sei kuti vanhu vechitendero chimwe chete vange vakasiyana zvakare? Zvinoitika saizvozvo nokuti chitendero chacho hachina kumbotenderana. Umwe noumwe tikaverenga kwavanotangira, kuchinzwa sangano racho rakamutsiwa naJesu Kristu, kati manye apo ndobva kwazotanga yatinoti sisu pagan Rome. Rome yanga iri ana Constantine yezvokwavo zvechiroma, ndobva yazobva kupagan Romanism to Catholic Romanism, which became a religion, yakazota chitendero chataa kuti chikatoliki, zvinoreva kuti mubatanidzwa wenyika yose pakutendera nenyaya dzaJesu. Umomo mukati muno matangetika madhaka okutanga kutengeserana, uregerero, kurohwa kwavanhu, mapendency, kusvimborume nechirikadzi dzakugadzikwa. Vana Martin Luther vakati maverengero atinoita bhuku iyi nezvatakuudzwa namai veRoma hazvichina kufanana. Ndopakazotanga nyaya makuti mimi reformation nechirungu. Vana Martin Luther ndokubuda vakadai, vana Zwingli ndokubuda vakadai, maMethodist ndokubuda vakadai, maSavada, maEpiscopari, maEvangelicals, nomawandira dzaita. Asi ivo vanhu vaimbonamata sei kareko vasati vapinda? Ngatimbovasiya, iri divi ravo rakawanda nhoroondo, rine history yakakura iri. Isusu taimboita sei kare? Nekuti tinozviziva kuti vanhu vedu vakagara vachinamata, vanhu vedu vakagara vachiziva kuti kuna Mwari musika vanhu, toziva kuti ane mazita akasiyana siyana. Chii chaiitikwa kare? Chakakosha papurogiramu yenyuma yechitsamba, rurimi rwamunoshandisa rwechikaranga. Tikarasha rurimi, tarasha dzidziso yapotonjere, yatingati tekinoloji yacho kana ari maserifoni. Tarasha dzidziso nekuti mumashoko ndo mune chokwadi. Dzidziso dzose dzeKristu dzakafunga nadzo dzese pamongo, kurarama kwavanhu, kuzvibata, kuchengetedza nokuchengetedzana, nokuchengetedza nharaunda yatinogara. Kana pakaita chitendero chinokanya mazhowa iwawo, hapachina chiri nechapakati. Kana masvika ipapo muchaona kuti chikaranga nechivanhu chakadzika panyaya dzokuzvibata kudarika panyaya dzokunamata. Tozoti isi tiri munhu unotenda kana asina vunhu, munhu here? Kana munhu akati ndiri wechikristu, handichaiti izvi nezvizvi, mosangana naye mudhorobha, mararamiro ake ari echikristu, chaanoti chikristu chacho, chaanongopfeka bhachi nesvondo kana nesavada achienda kuchechi, asi pakati pevhiki rinongova mhende, rinongova fuza, tingati chikristu chamubetsera here munhu uyu? Hachinai. Ndo chimwe chiye chatinotaura kuti dzimwe nguva dzangoungano dzatingaiti semakirabhu, kuti vanhu vari kunotandara uku, vanhu vari kunodini. Saka kana tiri kutenda, imi munotii? Kana tiri kunamata,
tiri mutsika dzedu toita sei nokuti saka ndandasumudza chisimbi ichi ehe masumudza shoko rati musika vanhu mukatarira vara rimwe rinonzi Mwari musika ana tisatenda kuna Mwari. Musika vanhu ndiye zame asi musika ana ndiye musikana unozoita mudzi mai mudzi umu mudzi mu mudzimu umu mudzimu ndi mai chikaranga chakududzi mudzimu mudzi umu mudzi mai ubona kuti imi mbunga kuti Mwari ri kudenga uko asi chivanhu chinotokudzidzisai kuti musika anu namusika ana musikana. Saka Mwari wedu watodzidziswa nechivanhu kuti remekedzai chidzidzai kuti imi vehurumende nevemapurisa namamajeri hamuhwisisi here kuti kuchengetedzwa kwomwanasikana munharaunda ndo utsvene hwenzvimbo iyoyo. Nyange tichita mabira nyange tichita mukwerera kunondotsvakwa musikana usati aresveka nditi ndo ndochera mvura ndo anoita zvose chivanhu chose chinongotenderera pakuchena nokururama kwomwana sikana. Wozofamba naye woona kuti chitendero chamunoti chitendero kana chikarashika panyaya yekuhwisisa kuti tiri vanani tarashika. Iyi yandakabata muruoko inonzi mbira iyi. Imbira iyi hachingosiri chinhu chatinoridza inotova simbi yatinoti kana tatanga kuridza toteerera nhoroondo dzazuru asi ndongokupai zita rachinoti mbira. Ndakaita wechigiriki nechihebheru ndopakazoitika nhubu ipapo saka kandotumbura dzowanda. Vara rachinoti mbira ndi MBIRA. Imi vanoita zvematekinoloji kana mozonyora monyora panyasi paya kuti mbira. Kana toverenga isu hativerengi tichinda kutongoti mbira kana mukandipe mbira mototi ndabata mbira. Totanga kutanhavura mai mavara toti ndiwo arufa kauyu ndo pazvinotangira uyu ndo pazvakavambwa ka toti ra ndo tadzokera kwatakabva kumashure kuna naEgypt ndo zuva gairi ratakatarira pamusoro paro rinonzi ra woisa ira kuyera kauko tichimhorosana ndoti unoyerei chicha unochengetedza chinokuita mutsvene chii wozovedza bira tatopungana kapa kuti tirangarire zuva ratapuwa rabva kuna musika vanhu wozoita pana mbira chava chinhu chatinoridza kaichi tiri mukati mebira chiridza ichi nokuti tinoziva kuti kunoitwa ungano dzakasiyana siyana mataura mikwerera mataura nokuti dzimwe nguva kana kusvika kuinoita mhondoro vadzimu vedu vai sei pachishandiswa mbira pachishandiswa ngoma notoziva kuti kareko zvakambenge zviri zvinchinzi mweya yetsvina mweya yemadhimoni chii chiri mumbira chinoda tsika nemagariro edu. Ropa redu rine ndangariro dzakanganikwa nepfungwa dzedu saka kuteerera kubatanidza ropa romunhu mupenyu nhasi namaungira azuru ezvaihwa ropa ranhasi rohwa kuti chii chaimboitika zevezeve namashoko otevedzera. Saka mbira inozoridziwa pabira kana matova mbira nzvimbo yacho yatoera torangarira ra zuva ratapuwa na iyi ndavagwenya mbira unoridza mbira pabira zvaera torangarira kwatinobva masuvuriro nemhende urimo vatete kana mukandivhereketa. Ndazvihwisisa kuti ichi chinotidzosa kumashure chinokoka vakaenda isusuwo tinenge tichirangarira zvesere ngatipadudzire kuitira mukere vakaenda mberi kana munhu ashaika unonzi waenda mberi asi unenge aenda sure asi waenda mberi kurangaridzana nehere kuti vakavata mumarinda umu vakamirira tsuri vari kumirira rumuko tichasvika koko rimwe musi tauya mozoti maponga ngatimboita zvetsuri nhasi tichiri kuno nyasi vakavata mumarinda asi vapenyu muropa redu nokuti zvavanga vari ndo vakaita isu katoenda kuchirungu nebiology kana mbuya chiya chimwana chakaberekwa voti chiti papa nochindumurwa tione votarira zvinzara votarira zvizheve vochipiningura vona iri gudu iri ndichedu ichi vanotsvaka chii varotsvaka rumborera
nenhodzera kuti ndo zvokwedu here izvi. Saka uchaona kuti mukaenda kumahospitari nhasi izvozvi nomwana wenyu, mwana wasvika wabvunza kuti musha menyu mune nhoroondo yediabetes here, mwana kuti mune nhoroondo here yemakenza, uya kuti mune nhoroondo yemabp here, uya kuti vanoreve chii madhokotera? Zvanga zviri muvabereki zvinogona kudzokera kupi? Kuvana. Ndozobvunza ini machisamba kuti saka munongopomerana kugwere hoga here? Musingapomerane njere nezvimwewo zvakanaka. Ndati ini chikoro chedu chavarungu chisati chahwisisa kuti kana isu tichiti munhu navanhu zvinorevei. Zvinoreva kuti zvanga mapfeka handinawo awo. Ndakaita mazha yakanaka, ndakakura nasekuru ini. Vanga vana mapfeka saiwawo. Ndebvu dzamunoona idzi dzakangodero nesaka. Ndafunga kuti ndebvu makatora kuna Moses. Moses handazoberekwa naye Moses. Asi muchaona kuti zvose nokushata kwamavoko kudai, kungazharara kudai, zvobatisha kuti ndakangopuwa zviripo zvose. Kuzozvibvunza kana deni anga tatiti ikombiyuta yawapuwa ndikakupai serifoni ndikati foni imai chitsamba, hanina namba dzirimo, namameseji arimo, namawhatsapp acho arimo, programu yose yandichishandisa iri papi? Iripo. Zvokuti ini ndikazokupai manje password yamunoti password nechirungu kuti chibayai 71235 mapinda musystem. Saka chikaranga chedu ndo password inotitendera kuti tipinde musoftware. Muzoedita mona software inonzi kudine chikaranga, inotitendera kuti tipinde mudura rana sekuru kuti vairhei. Ndosaka muchiona kuti kana wasutsiwa zviya, ndipe svimbo yangu, ndipe dondipache zvinhu zvavaidya, zvinhu zvavaimwa. Mapinda mumubvunzo wangu wandachida kuteedza nyaya yekusutswa iyi. Tiri kuona kuti kakusutswa kwevanhu vazvino nekakusutswa kwevanhu vakare zvakuita kunge zvine musiyano. Nekuti kareko indiri musikana wakare, saka ndakaona zvimwe zvacho zvaitwa. Munhu aiti kana asutswa aikumbira nhumbi dzasekuru, tsvimbo dzasekuru, kana vari sekuru vanouya maitohwa nezwi rake nezvaanotaura kuti hazvisisiri zvaipapapa. Asi zvino munoona munhu akasutswa ari kutaura kuti gadzirai picture iyi yagombama aripi munhu uyu? Nekuti kana munhu asutswa haasisiri pano. Zviri kufamba sei? Kune kumwe kusutswa kwenhando here, kune kumwe kusutswa kwechokwadi? Ipapo pakaoma vatete, nokuti mukaenda mumachechi mukataura munyaya dzendimi nezvinoitika umomo nenhema dzirimo, muchaona kuti ine nhema dzawanda mukati mechokwadi umomo. Handiti chechi yakashata, handiti chechi yakanaka, handiti chivanhu chakashata, handiti chivanhu chakanaka. Zvakuda vanhu vane njere dzakatesvera kuti gone kuravura pakati pechakanaka nechakashata, totevedzera chakanaka, torasha chakashata. Iyi zvamufashoni, zvamugudza dungwe kuti wakunzwa kuti kune chikaranga nemwere dzakutobatawo zvibute vachipfungaidzana rudo guripo neshungu dziripo. Asi mukazotara zvakanaka vazhinji vatete, ndokududzira ini somunhu aenda zvechivanhu kuti vazhinji vavana ava vanosumudzirwa nemhepo dzorudzi uku havasati vasvikigwa nemhepo chaidzo, kutsvaka uhema wana baba vavo nana mbuya vavo. Dambudziko riripo ndokuti vanofanira kuvabetsera vacho vanogona chero munhu watouya ratovasvikirwa izvo. Umwe unongoda kungotaridza mberi kwambuya vake, umwe mwana wakakura kwana mungezi, iye ari mwana wokwasadomba, mweya arozama kutsvaka kuti chindidzoserai kupi. Zvino ukasvika pamunhu muchingi kana unofanira kubetsera kuti nyaya yako ivambuke zvakanaka, hoyo wotokubikisa doro, hoyo wotokusungirira machira, hoyo woenda nayo kumadziva tondomutsa manjuzu, hoyo chino bute pano sungirira musoro, zvuma mumavoko nomumakumbo. Saka naivovo kana vachindihwa kumusha uku, naivovo vechikaranga vanotoda kubetserwa naivo futi, nokuti hazi munhu wose unouya namai chisamba. Tinotovapa ndima izvozvi. Ini ndandiri mufundisi vatete chaiko makore 33. Makazobvirei kuchifundisi? Handina kubva, nokuti mhuri zhinji iri kukwata siya suri uku. Zvatinotoita izvi ndochifundisi chaicho,
kubetsera makristu acho. Manga muri muchifundisi chekola chiya Chesavadha chaiko chekusavadha chaiko SD Seventh Adventist ndokwatiri kutobetsera vechitendero vacho nevamwe vari kuzhe kwechitendero nokuti pakati apa pamuri kutiza pane ugaro nounhu hwavanhu ndo paakuresveka. Saka ini ndikamanya ndikaenda kumachechi kuno ndikati vechikaranga ndimi nemweya yesvina muna madhimoni ndokubetsera ise. Ndikaenda kuno kuchikaranga ndikati imi chikristu mangarashika makuita zvechirungu ndokubetsera ise. Saka mudzidzisi wezvokwadi unofanira kugona kumira pakati napakati ave zambuko ave svikiro. Ndo panosvikira zivo kuti vari kuruboshwe novari kuzinji vabetserane tivake musha mukururama. Saka imimi ndiri kuona kuti muri kuita semunhu akapinda mune zvese kuti zvekuchechi nezvekunyika dzimu zvekunyika dzimu zvinodyidzana here izvi zvekuchechi chechi nenyika dzimu vanodyidzana here vanokutenderai here imi semunhu womufundisi mukasvika kwenyu kuchechi kwamava muri mufundisi mukapinda makashonga semashongero amakaita munogamuchirika here? Ndakugamuchirika iko zvino makazvifambisa izvozvi ndakangorarama ndakaramba ndichingoita zvandaiona zvakafanira chero zvisingakuvadzi munhu chero zvisingapingi umwe munhu panyaya dzaanorarama kuti unofarira zvandakapfeka kana kuti haufaririvo nenewo kuda handifaririvo zvawakapfeka. Saka iyoyo nyaya handina kunge ndazve yakambondishupa ndichangotanga asi ndikatoona sokuti kuiyo vhangeri ndakambotidzingwa mune imwe chechi ndaenda ndisina kupfeka tai nebhachi hakuna munhu mufundisi unokuita papurupiti asina tai nebhachi. Jesu akamboipfeka here tai yacho. Zvinodambudziko ndakazoenda kuchikoro ndikandodzidzawo chose. Saka kutanga kungoti ungangondipinga ipapa hazvina kunyanya kureruka. Ndikati komana kati chiuya zvokuzonamata ngatiye zvokudii zvokunamata kana dzari nyaya dzamatai namabhachi ukaenda kuna Ethiopia ukaenda kuna India masavadha ariko asi havapfeki matai vanopfeka shashuko dzavo idzo dziya voputana namatende avo. Saka imi kuAfrica nokuti maBritish akauya kakuwachai pfungwa mukatoona sokuti kupfeka kwechivanhu vaita laki muZimbabwe makabva marasha nenhumbi dzechivanhu zvachose nyangwe nanhasi munhu akati traditional kupfeka kwechivanhu vashoma vanazvo. Saka unoona kuti tinodzikana taakuona sokuti mapfekero namaimbiro nematauriro edu ndo chikristu izvo izvi zvinhu zvinoita kuti patinenge tasangana ndo zvatinoita asi hazvizizvo zvatavinga pano. Hatina kuya pano kuzotaridzana nhumbi dzatinopfeka hatina kuya pano kuzoridza mapiano toti mbira dzakashata asi mbira yemurungu yakanaka. Hatina kuya pano kuzoona kuti mainingi vanodya makeke uyu wadya zvikodza mvana ngatiitei zvatavinga pano. Kana muchiti tinotsvaka kumeso kwomuponesi chititaridzai muponesi tose tipone. Ndizvozvo chaizvo ndizvozvo ndoziva kuti kune zvitendero zvakasiyana siyana handisona zvangu kuti tinyanyopinda munyaya yacho yakaomarara. Ndoziva kuti imimi mataura chitendero chechikristu inini ndataurawo chitendero chechikristu nondo chatiri asi kune zvitendero zvakawanda kune zvitendero zvakawanda zvese tinozviremekedza. Imimi semunhu akadzidza nyaya dzezvitendero muri kuona nyaya dzezvitendero dziri dzezvokwadi here kana paine zvimwe zvakatsveyama nokuti munoziva vamwe vanongozvarwa kunzi takabarirwa muchechi takazvarwa paka muri kuzviona senyaya yechitendero inoziva kuti nguva yedu yakumhangisana nesu asi toda kuti mupindure mubvunze. Iyo mbudzi ikaberekerwa madhongi inoita dhongi here? Haiite dhongi. Kumunoziva kuti munhu waberekerwa muchitendero sei? ndozvinotaronza ava vakazvarwa vari muchechi ava vakazvarwa vari muchechi saka kana wazvarwa uri muchechi hazvirevi kuti wamutsvene. Kungorovedzera deno masurumani akauya kuno zvakaita kuti Kenya nokuLibya tose tingari tiri masurumani nokuti kune kuchinzi banga kune Bhemba neShamo bhera rorera na5 kuri kumunhu wose kuchechi mwana mose tiri masurumani. Deno maBuddhist akauya kuno tose tingada tiri maChina izvi tiri maBuddhist takapfeka mikofu tichindonamata vachinda. Deni maIndia akati colonizer vakauya akatipamba upfumi kuno tose tingada tiri vana Hare Krishna Hare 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 Krishna Krishna Hare. Asi nokuti maBritish ndo akazoti pamba kuno makumuka makuseni muchiti muri makristu. Madii kutaura chokwadi kuti hatisi makristu takapambiwa navanhu vane chitendero chechikristu ndokubva nesuwo tazoita makristu. Muri kutaura zvechikristu takapambwa sei kana nhoroondo ichiti iye Jesu pachezvake anga ari munhu mutema? Ndinohwisisa vatete mubvunzo wenyu wakakosha. Chikristu chakabuda muAfrica chikaenda muPalestina
chiri chitema. Kana Moses naAbraham vari vatema. Pachakazosvika kuPalestine vachatanga kuita maAsia namaKaradi. Pachakazobuda muAsia chakaenda muEurope ndobva chava murungu. Saka achina kubva paEthiopia ichiuya pano ndokune Jungle Mission nePostori uko. Amuna tine chirungu maAfrican Indigenous Churches. Asi ukazotarira chaakuuya namamissionary, chaakuuya nengarava, chine Bible uku, Constitution uku, bundiro romutemo, pfuti mberi, mabhengi pano, chaane Rhodesia, isati chiri Zimbabwe. Muchaona kuti chikristu chamunoti chikristu ichi hachizi chikristu, nokuti machiri hamuna chivanhu. Ndimwari vanoti kuna Onani, mukoma wako wafa, china unovata nomukadzi wamukoma wako kuti umuchengetedze rudzi. Irimo muBhaibheri. Iyi vhesi inoti kana Jacob paunondoroora yagara iri nhaka tagara kutsika nemagariro tinadzo nhaka dzakadaro. Chibvunzai Murungu kuti unozviziva here izvi? Unozvigona here izvi? Muenda kuna Jacob paanoroorwa kwa ndiri yandi Rachel, iwe chibuya naZiripa, iwe chibuya navana uyu tu namadzimai ake ari 4, munhu wapinda pandima. Murungu ngazvinzwisisa here izvi? Murungu hazvinzwisisa. Mukawana vanhu vanoziva tsika idzi ndove nevebhuku iyi. Asi mukarega vanhu vasingazivi tsika dzokuchekeresa nokupirisa nezvirango, tora huku bata makuku, watuka mai, tora huku urai, udai panda unorovogwa Abrahamu kai mwana wangu wakundorovogwa, chitora ng'ombe nemari undonitsvakira undobhadhara rovora, undivigire murovora wangu. Murungu unoziziva here izvi? Murungu hazvizivi. Musarega vanhu. Isusu tiri mutsika dzinenge dzemaJudha. Ndizvo saka ndizvo tiri tose. Saka mukarega vanhu vasingazivi tsika yeBhaibheri vachikudzidzisai tsika dzeBhaibheri yavanotanga nayo, imi nhauka teererai vapambi venyu, kana vakakurovai musadzosera, munovateerera nokuti munovateerera sezvinoda. Kana mateerera mateerera Mwari. Kutanga kwakuti rurimi ugu kutaugwa ugu ndiye Mwari wakasika ini newe here, ini ndava nhapwa iwe kuwanzi undirove. Uchaona kuti rurimi rwacho pamunoti chitendero chacho ichocho ndikatanga kuchifudukura kuda munotiza muchechi mose, nokuti haiziyo dzidziso iyi yokwazvakatangira kwazvakavambwa uko. Saka tinoiti colonial Christianity. Saka vanhu vangazive sei zvokwadi nekwazvakatangira? Vanhu vangazive sei? Vachiri panguva here kana kuti pazera rekuti vakaudzwa nhasi kuti apa uku maakuenda kusiririko maakuresva, tawirirana ndozviziva. Kana neniwo ndinobvuma kuti Jesu vakanga vari munhu mutema, chikristu chakatangira muno, vese vana Abrahamu anani vatataura vakanga vari vanhu vatema. Asi nekufamba kwenguva sekutaura kwamuri kuita, mukuroorana, mukufambidzana, mukubuda, takazobuda amarudzi akasiyana siyana. Saka vanhu vedu vangazive sei, ungave mubvunzo wangu umwe unoda kuenda kunopedza, vanhu vedu vangazive sei chokwadi vamaponga nekuti tigere murima? Machisamba, iyi nyaya iyi inombotoda kuti kana takuenda ukoko timbotoita dziri nyaya dzakati wandei, touya hedu kusina kwatomanyira sanhasi. Mamchingoda kundintrodusa kuti vaone kuti tiri pano, hakuna kwandinoenda. Ndizvozvo ngatichironga mukati kamwe pamwedzi tomboti muchitendero tosvika towadza misasa yedu zvakanaka tikatonongora tichinokora. Iyo ramba ramashandisa mati Abrahamu nechikaranga ndi uye watambotaura nezvake. Bara kubereka chiHebheru ichocho. Hama ndi Hamu, baba vanhu vatema. Vakazvara marudzi ese kababa. Wamunoti Abrahamu nechikaranga bara hama. Hazi mukaranga here. Amukaranga umene. Oho chaiwo. Asi muri kuonawo sei nyaya yemadrugs iri kuitika yazara nyika yese nemunyika yedu? Nyaya yemadrugs imbishi vatete, nokuti varume kana vaenda kuhondo pavaidzoka chinyakare vaimbonogara kushe kumusasa mazuva akati wandei, vachibviswa buturu uye mhosva dzavaita kumasango, vozodzosegwa kumisha apo mwoyo yavo yadini yadzikama. Nokuti vanhu vakare vaiziva kuti mweya yavo unenge wavuraya nyanguma muchigwa kuhondo, asi munogona kuita kubatana nedzimba nezvimwe. Saka taitoreurura kuti ndakauraya 10 mweya yodaniwa yokudziva kunzi shamari tanga tichigwa pahondo tiregerera uye uchidzokera kumwoyo kwako. Pane science, pane chirungu dzakada simba totanga ukoko kure vatete, nokuti pamunobva kuhondo muchiuya muno muZimbabwe munobva straight kubva kumachipanda muchipinda mumachina nemadzimai.
izvozvo manje hazvibvumidzwi. ndati muchibva kuhondo yeurusununguko iyi makabva straight kuchimoi muchipinda mumachira namadzimai muchivaka rudzi rwamauti nhasi vapfana venyawo peyava. Saka imi kuti nyaya yemadrugs pane zvakakanganisika zvanyongonyera kudai kozva zvisiri muZimbabwe moga vamaponga moti ini kana nekuti nyika dzose dzine dambudziko rimwe chete remadrugs. Ndoda kurapa vana veZimbabwe muchiziva nhoroondo yenyu kuti ukaona kuti gaba iri rinovhinza apa imoti handichanamirangu pano nokuti raneighbor riri kuvhinzavo saka ngaavhinze ose. Handisi ukoko vatete imi muri muno munyika yeZimbabwe ndichiziva rudzi rwandinoshanda nago. Nekuti zvamuri kutaura izvozvo tinozviwa kana kunyange kumabhora kuti kana vanhu voenda kuti vari kuenda kubhora vanonounganidzwa vari muchikembi chavo kuti hamuende kumba kunosangana nanamai hamuende kunosangana zvino pane uipi here pakusangana kwevana baba nanamai? Pane zvakaipa here zvingakanganise kufamba kwezvinhu? Iyo yava imwe nyaya mukutaura kusangana kwana baba nanamai asi ndiri kuti pachikaranga kana uchinzi mukadzi hapindi padare panogara vana baba ndomatinopfura mapfumo ndomatotaura nyaya dzekuuraya vanhu nei. Madzimai havangasviki nekuti vanosenga upenyu kuti vasvike panzvimbo yakasviba yakadero saka vachigara kuzhe kwenharaunda. Kuziva kwomunhu mutema kuziva kuti zvinobatanidza mupenyu zvinobatana nezvomweya. Saka tabata ipapo toziva kuti kana torapa nechikaranga hatingorapi nyama munhu ndowa musoro. Totanga taona kuti chii chakonzeresa kuti musoro uyu ugwadze. Kune nyaya here kunyama todziwana, kune nyaya here kuemotion todziwana, kune nyaya here kumweya nezvipande zvinodiro zvisina kugadzikwa. So totanga tarapa munhu kubva kumai vako vasati vabhadharirwa rovora. Togadzira mweya uwoyo nokuti iwe wakaberekwa kuzogadzira zvipande zvanasekuru nemhosva dzavakasiya sure uko. Saka kurapa kwomunhu mutema hakunzi konda kuvarapa utonzi musoro gavakava. Totofunza chakonzeresa kuti iwe ugozokuvara kudai chii. Ndizvo saka dzichizobatwa mombe dzeumai dzinenge dzisina kubiswa. Ndizvo saka kuchizobatwa kurapa mweya. Ndosaka kuchizobatwa avadi vatarire iri jira kufunga kana kuwarira isati irwisane nezvamunodaira asi tiri kukupai dzidziso yekuti tiri kudzidzisana zvinhu zvedu zvemukati menyika yedu. Social media munoiona sei vamaponga? Social media yazotambudza kuti moto wacho watanga kunobva mhepo. Uri wemashanga. Wemashanga. Izvi vanhu taenda uko yatitangira zvokuti mhepo mafambiro ayakuita iko zvino zvokwadi kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi nokuti pari zvino umwe noumwe watova ZBC pachake. Umwe noumwe unongotaura zvaanoda nenguva yaanoda. Vanotsverudza, vanotuka, vanoshora, vanogwa, vanodii. Chachiri chombo chakanaka dei chaenda mumavoko avanhu vane njiri nokuziva kuti chinoshandiswa sei. Zvii zvinogona kuti dei chachino vunhu mukati kuti vanogoziva kuti itirawo kwako zvizoenda kuti akaitiri kwako chindiro chinopfumba kunobva chimwe tichivaka. Indakatodzoka kuno kuZimbabwe ndiwe nyaya huru yakandodzosa kuno kuZimbabwe. Ndaona kuti mataurira vanhu havangavoita nyika yeZimbabwe. Imi manga muripi vamaponga? Ndakaenda Joni, ndikaenda Botswana, ndikaenda Britain, ndikaenda America, ndikabeya nyika yese ndikazoti charovedzera gudura vakura mauri kwasviba ndikandohwirira tinokutendai nokudzoka kumusha, tinokutendai nedzidziso yamunotipa nokuti dzimwe nguva dzidziso yacho inouya yakaoma nokuti dzimwe nguva munhu unenge uchiti ndochitangira papi kana zvakadai asi uvepo hwenyu tinohuremekedza, uvepo hwenyu tinohukudza. Asi ndingaite mhezi mukaenda musina kundiridzira mbira. Tinoda kuti mungotiridzeitsatapedza. Kana mateta mbira motovuchira karoti tabira. Touchira mukanya.
nyamo ndizvo. Ndinoti Aiwa tinotenda. masango mavi. Masango Moti shoko mavi. vhudzi jena. Ye vhudzi jena. Chiramba kusesera. Ndizvo. Kushamba negore. Chimwe chitedza. Chinokwigwa naona manga. Vari pedo notamba nazvo. Mutambo uri paruware. Vakaramba kurima. Vakarima nochimanewe. Weramiti yavosvosve. Mani tinorya. Masvosve tichibovera. Vakabva wedza. Ndime guruswa ndiende here vatezi. Ndizvozvo toziva vati vakabva kugomo rewedza asi vazara nyika yese. Aiwa regai nditori mukana unoku kutendai chaizvo neuvepe hwenyu nedzidziso. Munoziva isino kuti chiri mumusakasaka chinozvinzwira. Mataura zvinhu zvakadzama chaizvo. Rambai muchirovedzera. Mataura zvizhinji kuti kana tikashaya njere, tikashaya kuziva, hapana kwatinogona kuenda. Nekuti tiri kuti munhu akakuwara ari kuda kurapawo munhu akakuwara. Asi tinofanira kutoti titi anenge apona ochiponisawo vamwe. Ndizvozvo ndakakura ndichidzidza kusangano reSalvation Army. Vanopfeka maesa nditi kuti saved to save. Kana waponiswa chiponisawo mumwe. Saka ndizvozvo chaizvo dzidzisange iri pano. Nodzoka ndiyadzoka. Aiwa ndizvozvo. Vadikani zvivimbiso zvinoitwa pano pachikuva chemhemberero ndezvechokwadi. Kana muine nyaya dzamunofunga dzidaka zvemwoyo yenyu zvamunoda kuti baba maponga vataure pamusoro pazvo, sunungukai kutiridzira kana kutinyorera kuti kana vachinge vauya vananganini chaizvo zvamamuninga. Nhasi tanga tiri kungovasuma kwavari kuti muzive kuti kuno kumusha tine nyanzviwo inoziva pamusoro netsika nemagariro. Vadikani kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigone kupedza mukana uno tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande. Nedande mutande zvaendeka ka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Tinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.